Welcome back from Johnny. Aiwa nkumaziko kuJoni zvakafamba zvakanaka. Toti tadzoka edu taamo mupi muZimbabwe. Mamo muZimbabwe. Taamo muZimbabwe, yes. Takutambira ika mamuri kumaranzi. Kuma US nemazviki. Aiwa handizvo zvaiva anotanga tiri munyika yeSouth Africa. Tichibatsira vanhu vakauya. Totenda kuti Mwari akatifambisa zvakanaka. Nokusvika tadzoka zvakaita sefuti zvakanaka. Makaponera nemvura, hanzi kwangu nemvura yanga isiri kuita. Wasati kwanga tiri kuSenton tumvura twakangozongonaya tunomuchana kuti ungopfuna-pfunawo. Asi chando mawani. Vanhu kunana Tembisa, nana Alex, nana Soweto, vari kuchema hanzi munenge manyanyira madhodho muchavewo rini mochi kwedu. Alright, chinoitika chichikuti mukumaziko isinganyira munzvimbo yeSouth Africa iritsvaga nzvimbo yakasununguka, you know that. Nzvimbo isina zvekuvhiringidzwa zvakaita sei zvakawanda. Inoti kuna vamwe vanorwadziwa nevanhu vaMwari. Saka tiri kutsvaga ukwadi kwatinoendawo kusina vanhu vakawanda zvokuti vanodambudziko anouya kwatiri isusu. Anditeka papa ndopada kunyatsotsanangurwa vanhu. Because paipa panonzi tiri paSenton. kuSenton. Yes. Zvakafanana ipapo anditeka. Vamwe vanotobva na Cape Town chiya kwavaitouya anditeka. Vamwe vaibva kuna na Pretoria uko vaiuya. Ikoko kwese kuna na Soweto kwamwaita se vaiuya. Ana dambudziko aiuya kwanga tiri isusu. Ende kwanga tiri isusu nzvimbo yakasununguka. Yekuti munhu aufungidze kuti muchasvikwa nematsotsi anditeka kuti munhu ari kuya kuno ari kuya kutoona isusu otovhunduka kuti kwandiri kuenda kuandibatwe nematsotsi no anditeka nzvimbo iso quiet nzvimbo yanga yes you know that anditeka hadzina basa nezvese andikona yes saka uzonzwa kuti munhu akazopfurwa neSouth Africa azopfurwa achita zvakati I know that anditeka kwanga tiri nzvimbo yakasununguka kuti upinde pagedhi chaipo weitobvunza kuti daenda kupi. Yes, utata adaenda kuona mutumwa ari kunhamba yakati. Bvanzi tsoke chipinda uende utosearch andite uona kuti hauna here zvimaweapons zvaunazvo tinombora. Vanhu makavabatsira here manje? Vanhu vakabatsirwa. I think vakutoona ipo panofanira kupa makomenti avo anditeka because I know kuti vanhu vakabatsirwa. Ino kuti kuna vamwe vatori willing kwamaziko kuti mutaure navo anditeka vekuSouth Africa iko kwavari willing mwaitoti kana chitokwanisa kuti titobuda panhenga yevo vatitara vanhu vangamanga vatara vanhu anditeka kaiti vanhu tati vanhu vokuti ndinoona kuti uyo munhu ane utano uri right anditeka munhu anotunhu twake saka munhu wokuti aida kutaura testimony yake anditeka saka kuna vanhu vane matestimony mukomaziko akawandisa novamwe mukomaziko unoti munhu aita kuti baba ndafamba kun'anga dzakasiyana-siyana asi matambudziko angu anga asingaperi anditeka asi matambudziko angu aita apera mukomaziko chinoitika ndechekuti ndasachitara ndichigara ndichiudza vanhu kuti panoprofitwa vanhu kana pano pavanobatsirwa paya vaprofita vazhinji tsananguro vari kudzibata nokudzigona kudzitsanangura asi panoti kundiso huya ndo pane nyaya anditeka yes anditi anditeka right anditeka saka vanhu vanofana kutedzera kuti raiti zvandaprofitwa anditeka dambudziko racho razomhanywa here anomapaona saka patikapinda muSouth Africa hangu vachataura vakaenda ipapo vari kuzviona vakauya vangaona matambudziko atakavaitira nezvatakavaitira vanofana kupa makomenzi egana vachitaura zvakaita zvakaitika anditeka ndisu chazoda kuti atoti mukomaziko idzo namba South Africa pinda ino pamavhidhiyo ko anditeka muchinyatsa kunzwanana nawo tisipo mozoenda kurekodhaya nawo boza mwacha kuti tanzi tinowiringi kuti tiudze nyika kuti kune vanhu vanobatsira zvechokwadi takanzwa nekufamba yes anditeka like pane mufeso wandotane zvakanga mudzimai vanga vakanitsa nemudzimai kwegore anditeka asi chingomba muna matonasi achingogeza asina mangwana kusana mangwana mudzimai akapera abatodzoka vabva vatoyavese kuhotera yes andikona ndine wangu asi mudzimai yake but moyo wangu uri kuda munhu iyeyo iso andimuriperi mukomaziko saka chendikachoti mukomaziko zvimwe zvinhu vanhu ngavasangonzwira kungotaura zvichitaurika kupi kunze toti munhu auya zvionere like makaya parugare iso right now tanga this week I think this week da kutomboinvitai kuso kwangu mumbosvika muchiona anditeka zviri paground anditeka vanhu vanyizoziva kuti shuwa tinenge tichishanda anditeka pane vachibatwa basa saka zoti kana uchinge zati izinoti nyore mukomaziko ngokwira ndege kuti andina South Africa unoshandira vanhu unomhanya mukomaziko anditeka unomhanyisa vanhu vakabva South Africa vachimhanya anditeka yes anditemakona ndiye ndinovakomana ndimapana anditeka saka kuri kuti pandichienda tichikuenda kunobatsira vanhu
tinofanira kudzokera futi kumareview futi kupi ikoko unoti mnamati yavo afamba zvakanaka here handiteka isangosiyana mumaprofita wakazomuona anonzi angari kubulawa angari kugweru angari aiwa no abvatiza bvatidzima mafoni handiteka munhu achatobatika kuti ari kupa nditeka saka munhu wese andozati madzibaba masango anooneka kurugare muno muharare and mafoni number edu isati ashandiswa pasouth africa nekunoko ndiye tinenge tingori nayo izvo vazhinji vari kutouya pamafoni pangu apa handiteka yes saka kuti vanhu vanoda zvinhu zvinobatika mukomaziko asi ende chekungoti chete kuti tinenge takawanda maprofita mumwe inoite zvandaita asi ndikumira ndakazvimiririra handiteka tikuti isi basa rikufamba mukomaziko tisingataure mazita maprofita enema vari kuerezvezvo mukomaziko vaprofita ndichidya munhu ndimwari handiteka handikwanisa kuchadya munhu inini nekuti uyu muprofita wenhema here uyu ndo chokwadi asi variko havashayiki handiteka havashayiki saka yambiro yamukape vanhu kuti chenjerai zvakafanana izvo handiteka because ipapa kunongo vanhu vanoona vamwe ka obva kuti kwanaenda zvakafanana mukomaziko chendingaziva ndechekuti maprofita enhema vanotowanika varimo kunewo chokwadi kune venhema handiteka asi anozochaja vanhu ndiani ndimwari handiteka so iwewo munhu wakaenda unoshandirwa wega ndinototiwo zvandiri kuutwa panapa ndizvo here handiteka suppose you close one eye handiteka ndo here munhu wamwari anoenza handiteka musati dasaona kuti isusu kana tichita kuti isusu mwari akatituma zvishuwa bhozi wakatarisa izvozvika kuno vamwe vanhu vanenge chingofamba ndimadzeva masango handiteka kureva kuti munhu dai ndiriwo fake handiteka munhu haambototedzera munhu wechifake azviita handiteka ya like izvo zvidaitinoda kuti nimwe anga ari kubeatrice achiti madzeva masango akatiunganidza nomubeatrice handiteka yes last week ndakada kufonera takatomusungisa pabeatrice handiteka zvoti wabeatrice wakutoona nyaya dzanotobva watoziva kuti shuwa madzeva masango akaiwa beatrice handiteka vanhu vari kutedzera zvakawanda nguva yamagara mubasa tagara ndane makore kubva 2009 2009 handiteka 2009 ndirimo murugare handiteka hanamba ndambotsuduka pamurugare 2009 ndirimo kusvika izvozvi handiteka 2024 tinoda kusvika 2020 yes saka ina madzeva masango vanhu anoziva nezvangu handiteka handisi munhu wanhasiva isusu ndisana baba wacho handiteka aiwa no handiteka baba chetinga chekuti basa ramwari iri handiteka chetinga chekuti kuti vamwe vanhu vanosvibisa zita remunhu vachitsvaga mbiri inini pana ndakaya panapa songomazigo handina basa nevamwe vaprofita ba ndoda kutarisana nezvani nezvangu nezvandikufambira vanhu nezvandichibatsira vanhu handiteka saka da kuti isusu vanhu vazombomuzosvika pagiraundi vanhu vachiona zviri pagiraundi mukomaziko handiteka yes hanhasi kunochechere yes no problem isusu mukomaziko nawo iripo ndiye kuti vanhu vanoda kubata saka nditi vanhu vanoda kuona zvinhu zvinoise zvinooneka mukomaziko 2 cheripo nchokuti unoziva kuti vaprofita venhema dzavangoita zvezvanditeka varipo and unoziva kuti vaprofita venhema dzasoka unoziva kuti mwabatwa achibvisa chinhu chefake uku handiteka mwabatwa akaita zvakati ukanditeka yes isi mukomaziko dzase ndikambokutai papa isusu vanhu vanobatsira kwatiri mukomaziko handiteka vanhu vanobatsirwa uye wopupura enda zvirevo kuti matambudziko ese tinomapedza panguva imwe chete asi tinoedza nepatinokwanisa napo nokutumwa namwari patinenge taitwa porepore hatimhanye handiteka mukona mukomaziko baba takatoloka ende chakana south africa zonje kuti chi kwaiva manigeria nemanigeria wanzwa ana oga baba ana oga vaiuya mukomaziko handiteka munzwa like noziva chitopedza handiteka takapedzana oga handiti takatopedzana oga ndiva takapedzana naye handiteka atori business man munhu imomo handiteka achatinge choti ndiva takatopedzana naye nokutoita loko yataitomulokerao yemunhu wake handiteka saka kuti south africa takabatsira vanhu vakasiyana siyana yes asi kuti mazimba vagara vanotase tinodzikisirana handiteka madzivazangana south africa vamwe vanhu maprofita panobva watokana madhezi 3 misi 3 muri mumasoyo handiteka bozi vanenge vakutotya kuti ngwere yauya aiwa then pane nhau yemapepa nekusouth africa vazhinji mapepa aronesa vamwe vanotsvaga mapermanent residence vamwe vanotsvaga macitizenship vamwe vanotsvaga mazeti vanhu ivo vamwe vatori musouth africa vazhinji
vakutraya kubuda muSouth Africa kuti vaende UK. kuUK. Ano vanhu vatakasangana navo vakawanda matambudziko akauya muKumaziko anga akawandisa mamarriages maloku iye nyaya yemapepa iye handiteka vakauya vazhinji takavaitira minamato saka ndotarasira kuti ndinofanira kudzokera end of June ndofanira kudzokera futi kupi South Africa. Yes handiteka ndofanira kudzokera South Africa futi kupi ikoko handiteka asi Cape Town manjika ndinotanga kusvika Cape Town pakata vanguva zigo boza Cape Town ida loko vari kuchimira loko vari kunyanya. Yes kune nyaya Cape Town saka ndatomboti ndimbokupinda mchana ndinorova aiwa ina ndakure maloko ini munatenga loko egani injangu chete minamato ndinge ndinawo mafuta yangu yanozogadzira nezvandinoronga ndichiita imidzi dzangu idzo. Yes mukutasira kuloka maloko mangani kuti no like apa takarowa 38 handiti takarowa 38 handiti 14 upesa handiti 40 handitika right saka kureva kuti Cape Town ika chiro choti vanhu vari kuloka baba praza vana kuita musikanzo nzimba muKumaziko. Iyo musikanzo inyanyowedzerwa nei? No I think inyaya yekuti mamiriro ezvinhu dzimwe dzenguva kushaya nguva nemhuri yacho zvinhu zvakaita zvakasiyana muKumaziko zvinoitika. Vari kuwanira kupi maloko kumadzimai here? Kwese asi apa South Africa ndakanyanya varume ndivakanyanya kuuya South Africa varume ndivakanyanya kuuya varume vangu vakawanda vaita loko ndauloka mukadzi wangu kuchitu ndauloka mukadzi wangu umwe kutanga umwe macouples handitika vachiita zvinhu zvani. Yes kana sajera kwangu vanouya like izvo andipesa muna ndisipo iyo zvekutofuna kutotara kwandiita kunichitobva vana kutosvika nguva dzinodzi ndobva pasejera pamba pakazara kuti no haatanga tichikuita minamato chete kuti nyaya yekuloka muKumaziko haingoitwa every day. Zvamunobatsira vanhu nazvo zvamunonamatira vanhu nazvo namato loku kangoriwo kamwe kasection but kanenge kanonyanyonakidza vanhu strike maona pana kanonakidza vanhu bosi vanhu vakunetsurana nhaka unoita maviews mashoma udarika video vanhu vakatorerana wakadzi aiwa no asi iyoyo loku iyoyo yapisa zvayo handiteka aiyoyo iri kutendwa nevanhu chaizvo handiteka. Yes nomwe munamato anditaziko kuti ndine munhu kuti anenge akazvimba dumbu kana makumbo handiteka kuti tine vanhu vataibatsira vamwe takabatsira South Africa kuti pane mumwe murume akadzoka sakati baba vana vangu ava vangu vanodambudzwa rakati akadzoka achitiratidza so zvinhu zvaburitswa nevana izova kuti uri kuona kuti vanhu vari kuroyiwa mukati umu vanhu vari kudyiswa wakasiyana saka baba kana usati waroyiwa unotaura kuti hazviko asi wakaroyiwa unozova kuti zviriko ende two kuti pana vanhu vanogona kuti no varoyi vanoroya baba nevarungu usati varungu vanoroya here kuno varoyi varungu chaivo yes akuna varoyi varungu chaivo variko. Yes kuno varoyi chaivo varungu variko chaivo ndikamubata mwe muroyi pano 3 months handiti Mbelvedere manditeka muIndia Mbelvedere chamushuwa handiteka ndikabata muroyi Mbelvedere manditeka aipindira mwe mudharasa ndikati muroyi muIndia handiteka saka varoyi variko. Tiri panhau dzevaroyi idzodzo I think ndo yatingatapedzera nayo kumatare emadzimamboko unozonzwa kuti vanhu vanogona kunzi namambo kuti mumbofamba vanhu aya vanonzi mbofamba vanopiwa option kufamba kudzin'anga kana kufamba kumaprofita kashomawo kuti vanzi vafambe kumachechi emapentecostal vanowanzonzi kumaprofita vanhu ava vanokwanisa kuuyawo here kwamuri because vanhu aya vari kungotsvagawo chiti mai masolution vari kufesa kunyanya yekuroyana ikoko muKumaziko vanouya kwatiri inini madzibaba masango kana kuti mutumwa masango ndini ndinoita mhiko dziri serious dzinozikanwa pasi rinori ngokwere muZimbabwe pasi rinori handiteka baba usatambire munhu anopinda muUK handiteka unoita zvinoandana muUK anopinda muDubai unoita zvinoandana muDubai handiteka ine nyaya kuti chinoitika ndechekuti dzimwe dzenguva munangona kundisaiza achindiona panapa handiteka asi wakazosvika manje ndipoona kuti ma1 ndakatoita video kare yare kuti pane arikuda kuchallenge here kana varipo ngavauye kana vatoripo ngavauye ndoda kuona vanhu vachichallenge ini kana varipo ngavauye handiteka inini ndiripo muKumaziko munhu andati inini ndoita mhiko ndoti ndoita mhiko kuti ngatiite
anditeka ende asipata miko tutakaita miko anditeka tutara nyaya kuti isusu asida kuita zvinhu zvekuti isusu tinooneka tinoda kuhwisana no tuta nyaya miko kuti imi maona kuti pane pamba apa pasiri kugarika panditeka kana pane chidhoma apa anditeka toda kuti isusu masango muenda apa iyo enda apa ndokuti aiwa ngatange kuenda tonapedza anditeka atadzira ndopinda inini manje anditeka yes iyo zvidai tine musha wekuchirugu anditeka ndikagadza izvo zvisa pamenso ndine family yekuchirugu saka family ndichakupai family iyoyo ende vanhu vemunzvimbo muchirugu vakutochiziva nyaya iyo anditeka papa paitemwa matombo manje so amai vakati zakaenda kuchishavani anditeka kune mwana wavo ndakaziva kuti vamwe wana chimapurisa anditeka andisikunofambira zvematombo zvezve ngomaziko ndine minamato nopedza ndakagara kusejari nini ndakangowapa minamato kuti so ndematora hoko dzangu idzi ndemodai anditeka from afar umwe wacho mwana umwe wacho ndipipi anditeka nyaya ndaino is real nyaya ndikuti kana vanhu venja kutokupaita vanhu vachakaida vai pane kufonera kuti zvitaura madzamba ndizvozvo anditeka ndichakuratidza messages muchiona vakangosvika kuti munamato wangu so baba asi maprofita pambe naprofita mangani hobo nomwe nedzimwe ngaka dzine mbiri dzatiri kungodzwa ndakaenda ipapo kada dzavakavatadzirira anditeka asi ini ndakapa ini ndakangoti 2 minutes asi hakusi kuti kungwara kwangu ini neba isimba ramwari rane ndakatumwa naro mumwe nomwe chipo chani chake anditeka saka nyandika nchokuti unoziva wakatora ridhi repoto so wakatora poto hombe wakatora karidhi kadiki kuda kuvhara papoto hombe akakwanika ndonhera mukati kureva kuti kuno vamwe vanhu vanomanikidza zvinhu siri zvavo andimapaona saka isusu tiri kutaridza kuti ipapo ndakaisvika anambosvika pamuchaka iwe kuti manje madzibaba amusikanaamba kwati bozi tichingosvika matombo ndarese atanga kunayo manherekeke ndakati aiwa endai izvi ini tosaina yanono pasaina yapo kana zvaramba moti zvaramba anditeka saka mukomaziko chendika chekuti pane zvimwe zvinhu mukomaziko zvokuti wototika ndikangopfugama kudai sechitonamata munhu aine dambudziko apa ndakutoziva kuti ii dambudziko ndakutoripedza nenzira dzakati bozi mwari anokumwa kuti zita kwaakatiita neminamata ndakatorayirwa namwari kuti zvakati nezvakati ukatora ukashandisa zvikuita se zvikubudisa anza animapaona saka kureva kuti kuno mwe munhu zvasiyana kuti munhu akapfugama apa ane dhimoni munhu angona kudhonza 1 hour ni munhu buda dhimoni chiri anditi dhimoni inorayirwa anditeka yes usati nyaya zvakafanana nenyaya yekuti mamhepo yari anditeka kana une simba ramwari musi waunonamata une simba ramwari hazviitike pese pese zvimwe zvacho anditeka zvoda wanamata anditeka une simba rani vanhu havatambwe nawo zvafanira kuda kujamba zvafanira kuda kupinda mumoto iwe wabvota upombwe moto unotsva makumbesi akaparara anditeka tiudaenda pa vanhu unozvibara zvidhoma anditeka usina simba racho unorohwa ndikaona mumwe vhidhiyo musuna wamwe wachirohwa zvisingaite vachinzi wakabatwa hamene wachiita feki kupo wakabatwa anditeka wachiita feki anditeka ame nditsika mutandere angana wamwe wakadzi so anditokona anditeka so inoti mabasa ekai anditeka vanhu vanotisiya isusu vachiti nokuti amasango azitaura kuti kuti ndiuye kumba kwenyu usati magona munhu anofambira chinhu mahara mukomaziko kuteka ndinobata zvidhoma zvavanhu kumba wanditeka masango ati nokuti ndiuye kumba kwenyu ndikuda mombe 1 saka gandina ndipiwe munhu nditakure munhu wembudzi iye wembudzi achafamba notsoka ri 1 anditeka achasvika baba isusu hatikanzi munhu ngora kuti it's okay zvauda kuti zvauti mba pane chidhoma iwewe da kupa hokwe dzindopedza nyaya inyaya kuti vanhu havatende kuti mwari ane simba anditeka vanhu vanotarisira kuti pamwe akapiwa chihoko chakadetsa kachinofamba utaza kuti ndokuti famba zvinhu zvangu sanyaya kuti vanhu vakauya kubasa kusejeri kwedu isu mukomaziko kungokupa hoko chete anditeka kana kungokuyeresera mvura noisa sauti yangu imomo zvakutokushandira ndiri kuziva zvinoshanda nyaya dzakati saka pane minamato imwe neimwe ine zvainomiririra ane mapanzisa ipapo saka makaona vanhu vakazhinji vanomanikidzira pasi riripo anditeka iwe asingaite sei asingazvigone ane mapaona mazuva masango manhamba ekuvabata aya ari pascreen ndofunga vanhu vese muchazongomirira patichamboshanya kukereke kwavo musi woini ndakatopfeka gemenzi rangu zvikutodiwa zotariswa nevanhu tinzi uyu akangopfeka bfls alright no isusu manje chipo chekuti ini handisojoni masowe ndiri kubata kuapostori faith church avatotongowati madzibaba zigo anditeka vanotongo ari madzibaba zigo ndishambisika chinjoita nzi madzibaba sango ndiwo johani masowe handisojohani masowe inini anditeka ini ndiri kubata kuapostori faith church ndotunga mwana mutumwa masango bishop gomba ari apa anditeka namwe wachitedzera nezvigaro zvinenge zviripo papi ipapo anditeka inini mukomazigo handina imwe chechi yandini ndenda cheche kubata kuapostori anditeka ende 2
handingati inini wakana tichiremekedza vamwe wamasangano panditeka inyaya yekuti kuvaremekedza noda kuti vatungamiriri vanenge isusuwo naivo vakationa fanira kuti tiremekedzawo yes handiteka saka nyaya iripo ndeyekuti inini mutumwa masango ndiri wekubata kuapostle faith church yes yakatekeshera muzimbabwe munomu irimo mabranches ese ana Bulawayo ana Gweru Dharuweni Rushinga Mutare handiteka Masvingo kwese makerekede ariko Pindura muno muHarare akuita parugare chete muHarare kuna namachipisa Ushoku Nzee handiteka kwese masangano edu ariko saka ino kuti chechi yedu chechi yakati kurei handiteka ende tutarisira kuti Mwari achatita zvakanaka kuti kereke inde kupi kumberi plus kuenda kokereka kumberi mabasa anoitwa mukereke akanaka ndianodedza vanhu ende 2 kana vanhu vachida kukereke chete havafambire kungoprofitwa chete kunotova nedzidziso inenge iriko chikafu chomweya ndotenda mukomaziko asi kuti Mwari atite zvakanaka South Africa mukomaziko takafamba zvakanaka vagari South Africa kuti ngavagare vari prepared handiteka tiri kuenda ikoko Botswana end time handiteka yebo handiteka ndi hatisi kutomira mukomaziko handiteka unosa zvotenge zvemafanifani handiteka asi vanhu vachitora sei vachisunungwa hanzi kufamba kwacho kufamba kwendiro mujecha kukandanana kuti asi kuendedzana chishoma nechishoma asi tichisvika saka ndiri kutenda kuti mukomaziko vanhu vanokomborerwa vanhu ngavaitwa zvakanaka naMwari ndotenda kuti vamwe vari kutibata vachiuya vachibatsirwa umwe anenge kuti kopeko handiti aiwa Jesu kuti munovaprofita nenganga vanenge vachitiwisa handiteka asi tiri kuti aiwa unoziva kuti wakavharira nyanga wakaivharira mupurasitiki so inozobola chete kureva kuti panodawadza kuda kuti vharidzira handiteka asi vanhu vanozoona chokwadi chedu kuti apa ndipane chi ndopane basa ndotenda